Ukatoka kwa akafa. Anozo. Yembe kuona kugara pasi anichatodi iye wacho mpenyu anobudza akugarira kumba dzedu ndodzapira handi special papena arupa isedo aroro mora uno wamadala meze no bapuza nini totanda zidambe niyenza yondelala yonde wadi blue head jafa bayibo ngene ko sala ziba Mimbabo ndakukudzai ndichafukunura box remwana wangu asati naora nawo ndikufukunura box remwana wangu ndenda musiya pamba pamai nawo chakamira right ili msoro zimwe zirungu chakamira right imsori yumakona ayewa nhasi tauya kudare sekukoka kwamanga matita kuti tizonzwa nyaya yevaprofita vakapfira mumvura nevakuru vechechi nehama dzevafi. Chinangwa chamanga mashedzera zvikwata izvi ndechei? Chinangwa changa ndawashedzera handisi ndini chaiye ndikawashedzera. Kukauya mapurisa paita hovhiyo patikaenda kotonhodza vanhu vakafira mumvura. Saka twaona zvaita unga musindo ukaitika fanike waitika pano. Ndobva tidaidza kumapurisa. Mapurisa ndokuuya vakazvaona pano tatsvetera vakomana vacho taiyo iyi nyaya inofanira kuenda kumapurisa. Saka mapurisa vakazosvika pano vakaona vari pano waridzi wokufiwa. Ndokunzi titinyepei chinangwa chamunacho chachiri kukudzimba imi mukafiwa. Wakati isisi chinangwa chedu ndochokuti toda kukomba dzetu. Toda kupiwa zvinenge zvawana wedu. Ndokunzi manga mafunga kuita sei? Ini ndandisipo. Ndakuna zvangu ndikati ndingade kutedza vanhu vari unenge. Ndokunzi chinangwa chedu chatiri kuda isisu. Tiri kuda mari inoita 1,500 pamufiwe. Kanzi wonze kanzi kala zvikanaka zvoda kuzoitwa zvinyoha kuna mambo. Saka imimi mouya muswani 19 mouya panapa mozoona kuti zvinganyohwese zvinyoha zvenyu kuti zvigare zvakazikana. Anenge arega kuuya monyora pasi aramba mubhadhara uye unenge uripo hauna munhu anovharidzira kuti aiwa wazonzi zvakati kukanzi alright ini handipo. Saka waenda 19 nofunga mapurisa wakatosvika kutodzora vamwe vacho vanzi ano ndozvatiri kuda kuti muzouya. Saka waenda nhasi tanga tichiti kuuya kwamaita kusenseni kuyo taichofunga kuti totanga iwo wachakurumidza kusvika pano kuseni kuti titaure nyaya dzavo kuti mati chii nozvamupa mukaenda kuti mukafunga sei nokuti kwanga kuri kufunga kuti wazofunga zvavari. Saka ndonzi alright wanonoka masvika mukagara pano mukagara zvokugara zviye nofunga iwo wazosvika kuma10 wasvika kuma10 vanhu vamwe vacho vangauyawo nyaya ndobva tati tichibatai vanhu vavochi unyaya wavo tozobata watizotaura navo. Saka ipopo aipa wanga waakuri wanga wakutenda tichitoti toda kugadzidza kuti ava vakomana ava kana vauya vakomana namaiki kana nashemu wotaurirana kuti isisu pa 1,500 iyeyika takumirira pakati ini ndonyora pasi kuti ndozvavawirirana. Saka iwo pawasvika waenda komwa hawa wamwa hawa wavo wakutouya kuudza vanhu ivo waivo kuti imimi nasi maiki nasi pano unofa. Saka wadaro manji wari kunzwa mukomana umwe anga achitaura vakomana vayo ari kunzwa nofunga ndopanga nyaya uko yanga yakupera. Vakomana vakafunga kuti zvinofunga zvineipa hapana waagara nayo. Wanga uyu mukomana umwe mwana wangu anga achitenda kuwadzima kuti akomana mauya panyaya hamuna kuuya paurufaro mauya parufu. Saka imi munofanira kurega kumwa wavo. Saka iyo pazodzoka kuyo kandi ndiwaudzana maiki kuti sumukai muende
saka mari yavo kuda haiwirirani nezvavari kufungira. Hatisi kuziva kuti mari yavo vari kuda mari yakaita sei. Saka inini pache zvangu inini ndafunga kuti mapurisa ndiwo anogadziridza nyaya iyi. Woona kuti wangaite sei. Wadaidza wana maikiwo newo waye kuti wachiuya pano kana vakauya kokumbira ruregerero kuti changamire ndoti ini handizvikwanisi. Nokuti zvinhu izvi ndozvoropa. Zvanga zvisiri zvoropa ndaiti anozvikwanisa. Zvino pamunenge makuuya muchimwa hawa mozouya pano kuwanika kumwe kwatinoti aiwa ita isoso muchatanga kuti watengwa. Saka ndo nyaya iripo. Inini kupanapa handichada kuti ndiwaone wauye panapa. Hana tiri kukudaidza kwamaita kuka kuti tomuburitsa rusarutsi kuti zvawirirana ndo zvakati. Saka iwo rufu wacho wondotsvagawo zvimwe zviwanhu zvinouya zvichikanganisa panyaya dzawo. Zvinondoramba zvikadaro. Pakuti isusu tiri kuenda kana kutakura kuchera chitunha kuchitakura kuenda kaisa pamaiki ndokuzoti azomuka here mwana wawo haamuki. Saka mukuona kuti nyaya iyi iri kunetsa. Ndiridzosere kumashure zvishoma. Ivo ana Mike kubva pakaitika tsaona makambosangana navo vari vega vakuru vechechi. Wana Mike kusangana kwataita kwaiwa kunge kujuma. Kusiri chaiko kuti pano pataisangana kuti tinenge taisangana tichikumbirana zvokudziwa kwakudumutsa vanhu. Tichiti wana Mike moda kugadzirisa iyi ngozi. Vana vakafa vaya hawana kuenda woga kulikowa. Ndimi mukavadaidza kuti tende totiri. Zvondofanana nomunhu wobhasi anga achitakura vanhu pakaita tsaona anondikombozeta vanhu wafira imomo asi haasi ndiye awadaidza kuti pindaimo. Saka ana Mike wakati no tikagarirana pasi tichitaurirana nofunga tinowirirana. Saka tichaona kuti chaita sei. Tikati tikanga tapedza uku mowirirana kuti muchaita sei. Saka Shemu ari kuHarare haana kuuya pose pataitaurana. Akazouya musi watikanga tiro ndopakamukawo hovhi ipapo kukanzi toda kuti utitaurire kuti ukawiridza sei wana wedu. Shemu kuti ataureka zvonetsa ungataure kuti shuwa ndini ndikaloya munhu haungataure. Saka ari kundotuka kuti kotsvimbo ikakandiwa nani aiwa ikarohwa noumwe munhu aiwa ikazodini ukanzi aiwa ndobva pautanga kuita noizi ndopawakazoya pano kuzonzi shamwari chitsvagai mari iyoyo uzoona. Saka pamari iyoyo ndiyatanga pakare kuti wakuramba kuti iyoyo mari inotisvitsa papi. Idzo hama dzevafi makambotaura nadzo mumwe nemumwe? Hama dzovafi hapanga pasina watiri kutaura nawo. Taitofanira kuti titaure nawo tiwataurire kuti zvinhu izvezvi zvinofanira kutsvagiwa kuti muone kuti vana venyu vakafa sei. Pachiwanhu zvinotsvagiwa kuti chii chikauraya wana wedu ichi. Uyu akara mamuona mobva maziva kuti iwe ndiwo kwaurayisa wana wedu. Saka iwo vanenge vari kundoda havasi kuuya pachokwadi kuti wauye ndiwaone nditaure navo. Mashoko enyu kuhama dzakafirwa kana kuti advice yamungavapi nedzidzisa kuti dzidziso ndeyekuti chii? Ini mashoko yangu ndevanga vari vamwe vanhu vaanengeka waitora kala kuti asiri Mike waitora kala mumwe munhu waanoti haasi Mike wotora wofamba handi kuno mapostori kuno ng'anga wofamba waona kuti chaiye akakudumutsa wana umo mumvura umo kuti vanhu 8 wakapinda mumvura ndiani. Pavanomuona kala kuno vanhu vanogona kutsanangura vanomuona achiti nhengi ndiye akapisa kuti zvinhu zviite zvakati wouya akautaura kuti nhengi ndiwo unoshokei. Ndo chaizvo zvandinoziva inini kuti ndo zvinofanira kuitika kuti ndikati kikiri ndopunza munhu iwe waenda kujeri wasara vana vachitambudzika. Mwana wokutanga uye akapinda mumvura uye mwana wake ari kutambudzika iwe wasungwa ukutambudzika futi. Saka hazvina zvazvinobatsira. Ini handina nguva yokuti ndingati wakaita buya wakatonyangadza kwandiri hayo. Panguva nenguva ndinenge chifunga kuti toita sei nomhuri iyi kuti ibude chokwadi kuti zvikafamba sei kuti vanhu havapinde mumvura. Saka ivo vari kundotuka so zvaitofanira kunge vachifamba kuenda kung'anga vachiona kuti chii. Kana vakaenda zvirivo vari vaviri inini hapana zvandinoziva. Vaifanira kunge vonitaurira kuti ano munhu akadai ndouyu. Asi vanhu vanenge vachiti Shemu ndiye ano basa irori. Imimi sevakuru kana kuti varidzi venzvimbo hamune here zvamungaite kana kuti midzimu yekuno iri kuti chii nechiitiko ichocho? Mudzimu yekuno ikataura kuti no inini zvito zvikaitika apa nevana ava zviri kutondinetsa
kala kuti nditaure inini handisi olopa ndiri kuchengetedza mhuri ndiri mambo ndaiwa ndiri mambo kare handikwanisi kuti ndinange kuti munhu uyu asi munhu akatakura vanhu achienda uku ndiwo vanenge vachiti ndiwatinotofungira kuti ndiye nokuti vana havana kuenda oga kunengiri saka zvitofanira kugarira pasi pavakaenda kotonhodza uku mudzimu pavakaenda kotonhodza uku paakutomirira kuti teita sei kana vachihwisa iwo oga vachahwisa vachiona kuti akandiuraya ndouyu. Zviri kunzi pane mumwe akazobuda after about 30 minutes kumvura akatanga kufamba. Makambona mukana wakutaura naye? Hansati. Kala kuti auye kuno vamwe ndiri kuvabvunza kuti munhu wamuri kuti akapedza 30 minutes ari umu akauya ari kuti chii kandi hapana zvaari kutaura anenge ari kunzvenga nzvenga ari kuti ndikanga ndiri pasi apa panga panodima ndikakwidza kuenda pamusoro ndikaona panorima futi ndikazobuda kuenda panze ndikazoona kwangwerevera ndopandikazobuda kuenda kunze asi haana zvaari kutaura kuti zvaiona mukati modziwa ndozvipi havasi kutaura kuti ukandotaura naye anenge akutogumbuka. Mambo tinokutenda inyengo ya matipa maita basa yenyu mofamba zvakanaka. Tinotenda mambo. Kuraya mudasia maka kuraya patsiwa amadzedu shemu maiki tablet kuraya amadzedu kudurira kudziwa kuti kanzi kone wafure mashopu yawo wafure mashopu uri tati tsara tichigarika mumashopu yawo kuraya patomwaita pakungasiya chingare hapana kana kuti apana aina sema hapana vari kutojana mambo ari kupiwa tiweko muhomwe pano mambo haana kusora bhajaya iyi nemakurukota yake haana kusora bhajaya vari kupiwaremerera maiki achienda natevileji nashemu vakabaya vachipiwa mari vari kupiwa mari mambo every time maiki ari kugara ari panapa maiki ari kugara panapa maiki ari kugara achienda maiki yake pano Makafiwa ere imi, makafiwa ere. Wana wenyu wakafa wacho nde wapi? Wana kuna advantage pa wana wedu isusu. Kurarama. Moto wa advantage pa muri yedu. Kuti afa, nasi takudya naye. Bullshit.
8 mutumbi yokuuraya zvinodakidza papi 8 mutumbi yokuuraya unofadza papi apa hama dzedu dzichifira mahara nasawa vasiri kusungwa sei vasiri kusungwa ivo vakauraya hakusi kuuraya hero sei musiri kutora action hakusi kuuraya hero Ngauye tite zvinofamba wese vakafiwa uyai kuno vakafiwa wese uyai kuno Mambo Rusi, kana Neo Solomon. Which type of mambo? Nyaka sorry. Why are dismiss a mic? Asina isusu kuti dismiss. Wakafirwa ere. Wam dismiss re mic. Hawana kufirwa. Anti one. Anti mondo yacho kudziwa kuyakaenda. Hapana kana chikatawa kana one anti nasi chayo kuno mambo wacho. Chicha tawira kuno. Mambo wacho tishedzere kuno. Mambo ari kujana mic. Nyaya itori total 100% kuti itipi wanu mombe 20 dzikachajwa dzedze idisguise wari kuziwana wanawo disguise ye manje ndikaenda kune mhandara straight ku Harare Central ndo pandikune mhangara nyaya handisiki mhangara kunoku ndike mhangara straight Harare Central ndio chava chitira nyaya bosi wari kuita zvekudyidzana nemapolisa paMaryamount ukaenda paMaryamount chicha rikafambira that day rakafambira kuMaryamount Mike anogara chicha rikafambira kuMaryamount nyaya dzaanenge achitaura namambo rakafambirei polisi yechekurushinga yacho chicha iri kuita polisi yechekurushinga vachidyisana mari namambo apa manje miraone zvako apa ini kutaura kubva nhasi from today handichatauri Solomon kubva nhasi handichita chachani ndakuno munhu wacho atikutisangana naye zvaenda kuudza iti imimi vakomana mese mani mudatorohwa imimi wacho mukarohwa nori mupenye imi makabusa mudatorohwa imimi wacho mudatorohwa tikakurowendi tika munopenya imimi kana zvokutaura munozviwana imimi mudatorohwa amusana mupihungu akanabatanidza